vacharamba vodya mari yesangano kumanchester. Makadi muri yeZimbabwe tikudai kusangana pano pasekuru kudo picture tv. Munonzwa tokupai malatest, tokupai dziri kupisa dzacho. Yes, of course. Katisati aenda mberi, please tokumbira musubscribe ku YouTube channel yedu. It has been such a long time. Tauya nedziri kupisa street. Yes, Charlse Charamba vawanikwa ivo vari kumanchester uko kwavari kudya mari yesangano. Amere kuti ndo yavakawana here ku-Night of Wonders kana kuti vanga vagara vainayo. Aiwa, Mr. Charlse Charamba, it seems as if he is enjoying himself vari kuManchester United. I didn't know kuti vacharamba vanosupporta Man U actually. Did you know kuti vacharamba vanosupporta Man U? Did you know that? Or maurutanga kutozvionera ivo kana kuzviziva. Anyway, that is what is happening. Ndatoroone hana kuti ko vanhu vamwari vanenge vachitosapota mudlalo zvekudaro, vanotofarira bhora zvekudaro, vanhu vanombobudawo pachena vachimbotaura kuti vari kubhetawo kana pabetway kana kuti vari kutamba chindege, toziva kuti zvakamira. Otherwise, aiwa, enjoy yourself Mr. Charamba. Kwamuri ikoko totoshuvira kuti kuendawo ikoko kuti kunoona. Ina hangu handisapote zvangu Man U, ndosapota Charlse, but I am happy kuti the man of God is enjoying himself out there. So chinjano kumbirisa chete vacharamba nje kuti please musazodye homwe yechechi.